vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndimukumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini nemurume wangu tigere kunoku kwatiri kuUK nemhuri yedu. So mukoma, I am a woman who is aged 45 years old. Iwo ndiyo confession yangu. Ndinorangarira apo like there was a time patainge tichiri kumba kuZim before tisati tazoya kunoku kuEurope. Hey mukoma, my husband, he was okay. My husband, when I met him, ainge aine basa rake rainge rakanaka. He had a great future. He was already getting ready to come here to Europe. Uye zvekare, he came from a family, I cannot say kuti murume wangu ainge achibva mumhuri yainge iine mari that was like rich, but what had happened is that inini vatezvara vangu, he had seen kuti the situation iyo yainge yava munyika zvinhu zvainge zvava pedyo nekudhakwa. Saka iye zvavakazoita ivo vatezvara vangu ndezvekuti vakabva vazotanga kutora vana vemadzikoma vevanin'ina nevana vemadzitete ndokubva vazovaunza vose kuEurope. Vaingoti wose uya uyo anenge apasa obva anzi he has to come to study in Europe, achibatsirwa nevamwe avo vainge vatogara vatova kunoku kuEurope. So they had that strong financial backup of almost all the young kids coming to Europe to study and working in Europe. Saka naiyewo murume wangu ainge achifanira kuti ange achiuyawo kuEurope like everyone. That was when we started dating. Zvino ndakati ndatanga kudanana naye, I just want to encourage kuti avo vachiri kukura, especially the young girls, to try to focus on their education whilst they can, vasati vamhanyirira kupinda mumamarriages. It might sound funny, but education, kutodzidza kwakatokosha sometimes. Because pandakatanga kudanana nemurume wangu uyu, that was when I saw kuti I was someone who was uneducated, uye zvekare ndainge ndisina kugamuchirika mumhuri mavo. He really loved me, but iye manje akatora nguva yakati rebei asingade kuti ndinge ndichizivana nevabereki vake. It was only after he had introduced me to his parents ndo pandakabva ndazozviona kuti I was really uneducated, and it was very difficult for his family to accept me. Nanasi uno vazhinji, they don't even accept me. Saka iyewo, as for my family, sezvo ndainge ndichibvawo mumhuri mainge muchitamburwa, then everyone just loved him. When I first introduced him kuvabereki vangu, they celebrated because vakabva vamuona sort of like a hope in our family, someone who was going to bring us out of poverty. So ndakati ndichimudata, my parents, they saw the goodness of the Lord by me dating him, because we were very poor. But inini manje ndichimudata, his family saw me as a case, someone who was bringing the spirit of poverty mumhuri mavo. Vanatete vangu vose, them being in Europe, ndakatozviudza kutoti ndine madzitete angu ari kuEurope, meaning kuti they are going to help us. So as a family tichitonamatira kutoti relationship yangu nemukomana wangu uyo akazova murume wangu, so that it can work. But when I was introduced to his family, ndo pandakabva ndaona kuti painge pakaipa. They totally rejected me, and when I was there, vanhu vose vainge vangotanga kungotaura about their level of education, vachingotaura chimwe chirungu chechiya chekuti vange vachingondivheksa maqualifications, uye zvekare mamwe macousins ake vainge vakutotanga kutondiudza kuti some of his ex-girlfriends, vamwe vacho vainge vatori kuCuba vachitodzidzira. Some of them, they were in Cuba doing their medical studies kwekwe, and I knew very well kuti I did not even belong there. So ndo pandakabva ndazotanga kungozvidhauta. I was doubting myself, but ndakangoramba ndichingonamata chete, even though I could see kuti iye boyfriend yangu ainge asingadi kundiramba, because iye ainge achiti mukana wekuti ndinge ndichienda kuEurope, mukana wacho ndinawo, but handidi kuti ndinge ndichienda kuEurope because ndinokuda nemoyo wangu wose. But I started to suspect kuti munhu uyu
ainge achingoda kungondiramba like in a very polite manner. Ndokubva ndaramba ndichingonamata until ndava kuona kuti yeah, he had totally changed his mind because he wanted to fight for me. Takaramba tichingodanana without the blessing of his mother. Vamwene vangu vainge vasingatombondidi zvachose vachitoti ivo she preferred kuti iye ange achiroora mukadzi ainge akadzidza saye. Then after that we then got married. Takati chata paya soon after our honeymoon. It was like God had totally forgotten me. Murume wangu iye, he then lost his job. When my husband lost his job, we expected kuti the whole family vainge vachifanira kuti vange vachitibatsira because ndiwo wainge uri mutemo wemumhuri kuti uyo anenge aine machallenges uyo anenge aine machallenges awo aanenge achisangana nawo, then the whole family will come together. This was not the first time happening in the family because I had seen it happening before. Painge patori nevamwe vana bankuru vainge vakambodzingwa mabasa, but the whole family then they would come together to assist. But wangu murume akazoti adzingwa basa paya, then they chose to ignore me, especially vamwene vangu vakabva vatanga kupopota. Taiti kana tikaenda kumba kwa vamwene vangu tichienda kunokumbira kana hupfu, then vaibva vapopota vachiti unoona ka ndozvandaikuudza izvi kuti wainge uchifanira kuti unge uchiroora mukadzi akadzidza sewe. Tarira uone kuti zvinhu zvawakatiunzira mudzinza, nhamo yoga yoga yawakati kokera mudzinza. Iko zvinozvi uyu dai kwanga kuri kunzi akadzidza, handiti izvezvi angadai achienda kubasa then anenge achitokubatsira. Saka vaibva vati tariraone kuti wakaenda ukanotorana nenhamo yava kukutambudza. Saka vaibva vandibvunza kuti saka iwe nhaye muroora izvozvi murume wako zvaava kusashanda, saka uchaita sei? Hausi kufungawo here kuti uri kufanira kuti unge uchitsvaka basa? Then ndaibva ndazoti ndichatsvaka basa hangu mama, kana kuri kunzi ndikakwanisa kuwana panenge pachidiwa musikana webasa ndingafara chaizvo. Vaibva vatanga kuseka zvavo vachiti wafunga kuti unge uchienda kunoshanda semusikana webasa? Vobva vatanga kuseka paya. Saka I was really heartbroken, ende panguva yacho ndaiti kunyange ndikada kuenda kunotsvaka basa ndichishanda semusikana wemumba, ndaibva ndazvibvunza kuti asi mari yacho yandee ndichimbopiwa inenge iri mari, because tainge tichirenda kumasebhabhu at that time. Rent yacho yainge iri very expensive. Murume wangu akasvika pakutengesa motikari dzake, ainge aine motikari dzake 2 ndokubva azodzitengesa dzose, but we were struggling. That was when apo nemurume patakazoudzana kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichienda hedu kunogara kumalocation because mari yacho tainge tisitomborina. When I think about what me and my husband had to go through, dzimwe nguva ndinombotanga kumboyeredza misodzi. Iko zvino zvavamwene vangu vavakuita sekunge vanondifarira, but panguva yacho iyoyo vainge vakandivenga. So inini nemurume wangu there was this other day, mushure mekunge afonerwa ndobva azoudzwa kuti ainge achifanira kuti ange achizoya for an interview. Ndobva tazoenda mugomo, tikaenda mune chimwe chikomo, ndobva tatanga kunamata tirimo muchikomo muyamya tichiburitsa misodzi tichiti zvimwe kuda Mwari vainge vachazonzwa minyengetero yedu. Tisati taenda kunonamata takatanga taenda kunosiya mwana because kana chikafu mumba mainge musisina kana chikafu. The previous night ndainge ndakatongobika sadza mukakapu, just a small metallic cup, ndokubva tatongoti mwana ange achidya. Musikoro wese wezuva tainge tisina kana chatainge tambodya, so takabva tazoenda nemwana ndokubva tazonomusiyira amai vangu. Ndo apo patakabva tazodzoka kumba tikabva taona kuti kana chikafu mumba mainge musina. Ndokubva tazoenda zvedu tikakwidza chikomo chiya, ndokubva tazotanga kunamata. Takanamata tikanamata, asi kana Satani afunga kuti ange achikuseka, zvechokwadi Satani, the devil can laugh at you and will find a perfect opportunity to discourage you. Takati tatanga kunamata paya, mvura igoti yotanga kunaya, and this was in the middle of May. Mvura yakanaya on that day, haina kana kumbonaya for a very long time koma. I think kuti mvura iyi yakangonaya for almost an hour, but we were soaking wet after that. Ndigoti ndotanga kubvunda zvino. I was feeling cold apa nenzara. We continued praying. Apa kana uine nzara, it is very difficult for you to pray. But anyway, murume wangu akabva anditi mukadzi wangu, come, let us suffer together in prayer. Then early in the morning,
because he was supposed to go for the interview. Ndobva tazodzokera kumba, then he went and we thought kuti sezvo tainge takarara tirimo muchikomo muya tichinamata zvimwe kuda a miracle was going to happen, but nothing. Murume wangu paakadzoka ndakatongoona achipinda gate akaremberedza jacket and on his shoulder, and I knew kuti he had failed the interview. Ndakabva ndazomubvunza kuti how did the interview go. Murume wangu ndopa akabva azondiudza kuti whilst he was waiting at the gate, vainge vakatowanda waiting for the manager to come, uyo ainge achifanira kuti ange achizovaita the interview. Hanzi murume wangu paakaona manager vaya vachisvika, saka security was not by the gate, iyewo murume wangu achida kuimpressa, ndopa akabva buda muqueue nokubva amhanya akabva azovhura gedhi riya. Saka that manager hanzi akabva azoburuka mumotikari nokubva azobvunza murume wangu kuti iye ainge ambori aniko uye ainge achitsvakeiko ipapo. Murume wangu thinking kuti maybe he had found favor in the eyes of the manager, because iye ainge achiti hanzi manager wacho akatotaura nemurume wangu achitorakidza kutoti ainge achitofarira izvo zvainge zvaita murume wangu. Saka murume wangu iye akazoti ainge auyawo for an interview. That was when manager uya akabva ati, saka you were trying to get me fired. Tarirawo nekuti murungu akatonditarisa. Saka iye akabva azoti we were supposed to wait for the security kuti ange achizoya kuzondivhurira gedhi. Saka right now if I hire you, then murungu uyo akatonditarisa anokwanisa kuzotondidzinga basa achinditi maybe iwewe pane mari yawandipa. Saka murume wangu he was accused of trying to bribe the manager. Saka murume wangu ndobva atonzi chibuda muqueue because I cannot interview you, otherwise ndinozodzingwa basa. Saka murume wangu ndobva adzoka paya. He was someone uyo aingogara achingodropa ma-CVs. He would even say kuti vakomana vekuinternet cafe mazuva ano kana vakangondiona ndichidarika nepachishopu pavo vanobva vatanga kutodongorera vachitofungidzira kutoti zvimwe kuda ndine rimwe CV randinenge ndauya kuti ndinge ndichizoprintisa. That was when we moved out kumaSuburb kuya tikabva tatanga kugara zvedu kumalocation, because zvinhu zvainge zvakadzvanya hama dzangu, handidi kukunyeperai. One day manje it was on a big Sunday kuchurch, tainge tichiri kuenda kuchurch. Saka ivo vamwene vangu vainge vatori nechigaro muchechi imomo. Munongozviziva kuti kana vanhu vaine mari vanongopiwa zvigaro muchechi zvisinei nekuti vanenge vaine mwoyo wakanaka here kana kuti mwoyo wakashata. Saka she was the main preacher of that day. Ndakaparidzwa mukoma. She preached all about me and my family. Saka her sermon on that day it was about kana uka-associate nevanhu vanenge vari varombo, you have to know kuti vanhu ivavo, since there is the spirit of poverty that will be following them, then nothing good will come out of you following those people. So it's either they bring blessings or curses in your life. Hanzi sarudzo ndeyako munhu kuti unoda kuwirirana nevanhu vanozouya maropafadzo here kana kuti zvituko muupenyu hwako. Saka she was trying to say kuti inini kuzoroorwa kwandainge ndakaitwa nemwana wavo, I had brought along the spirit of poverty into her son's life. Saka she preached about me, about my family. Nhamo yose iyo yatainge tiinayo. We suffered so much. Apa tainge tava kutongogara mune kamwe ka one roomed house, no magetsi, no nothing. We did not have anything to food. We did not have anything to eat. Murume wangu akasvika pakuchema because apo paainge achiri a single guy, ainge ari munhu ainge akarongeka zvekuti ndakangonopinda mumba. He was staying in a cottage. Mainge muine zvose, masofa, my electric stove, everything, a nice bed, but zvinhu izvozvo zvose takasvika pakuzvitengesa. Saka ainge ava kuti dzimwe nguva paya kana akagara pasi akatanga kufunga nhamo dzake, aibva atanga kuchema chiti asi nhai Mwari, chandakatadzawo chiko chandakatadza, because panguva yacho iyoyo pandainge ndichimudata like he was supposed to go to Europe. Panguva yacho iyoyo pandainge ndichimudata like he was supposed to come to Europe, but iye akabva azoramba manje to come to Europe because he loved me. Panguva yacho kana chitupa ndainge ndisina because there was a problem with my birth certificate. Saka akabva anditi handikwanise kuti ndinge ndichikusiya muzimu inini ndichiuya kunoku kuEurope, because ainge achiti zviri nani kuti tinge tichichata. Zvino kuti ndinge tichichata naye zvainge zvisina, because kana chitupa chacho ndainge ndisina. Saka ndo zvakabva zvazoita kuti ange achizoita delayed. Ndokubva
tazochata paya mushure mekunge ndazokwanisa kuwana birth uye zvekare nechitupa. Then inini ndakabva ndazotanga kushanda semusikana wemumba. There was this other day ndakati ndadzoka ndichibva kubasa ndikabva ndasvika murume wangu asipo. I waited for him, ndobva azodzoka time ndikatoona munhu achitopusha bhara, ainge aine bhagidhi rehupfu mubhara muya. Then ndikabva ndamubvunza kuti ko where was he coming from, because ainge akaita kuzara tsvina achiita kunhuhwaziya. Ndobva azondiudza kuti ainge awana basa sagarden boy. He had found a job as a gardener. I'm not saying kuti there is something that is wrong munhu kana uchishanda sagarden boy, but like considering the family that my husband comes from, mukoma ipapo ndakanzwa sekunge kana Mwari vainge vatiseka. It became like a joke in the family. Takambozama kuti tinge tichizvivanziridza because I did not want them to know kuti iye ainge ava kushanda sagarden boy. We tried avoiding going family gatherings, but zvakazoti zvasvika munzeve dzavamwene vangu. Hey, mukomanashi vakauya kumba ndokubva vatanga kuchema paya vachinamata vachidzinga mweya wenhamo, but I could sense kuti vainge vachitoudza inini kuti I was supposed to move out of your son's life. It was very difficult, and pane pamwe pandakazomboenda kurufu murume wangu ipapo ainge amboramba, but ndakabva ndangoti we have to go because ndainge ndava kutya, uye zvekare amai vangu vainge vava kuti kana ukati newewo hauendewo kana mumhuri mukafiwa. Sometimes zvinozoitika ndezvekuti kana murume wako akazofa vanokwanisa kuzoramba kuzouya kuzochema newe. Saka ndakabva ndazoenda mushure mekunge vamwe vatete vake vashaika, iyewo ndokubva azotevera, but ainge achitonyara. Mukoma ndakati ndakamutarisa ainge akagara zvake pasi, vazhinji vainge vasingatombodi kwasosoita naye, saka ainge aine rimwe zijaketi, so zibomba jacket raainge akatenga kwamupedza nhamo raainge akapfeka. Saka akabva azoripa imwe cousin sister yake kuti ange achizoriisa, kuti cousin sister yake inge ichizoisa jacket riya mumba, but the way yacho cousin sister mabatiro acho ayainge akaita jacket like she was holding that jacket with the tip of her fingernails, as if ainge asingadi kuti ange achizohakirawo mweya wenhamo, like the spirit of poverty, sezvaingogara zvichingotaurwa navamwene vangu. Mukomanashi ipapo even vanhu vainge vachingonditora sekunge I was just a slave. I was even considered as if I was not part of the family. Takatambudzika mukomanashi. I even started to doubt myself. Sometimes unosvika paposition pekuti unotanga kuzvibvunza kuti asi Mwari variko, does God even exist with the way that I am suffering? Shuwa upenyu hwakaita sei kuti tinobikira sadza mukapu. My child when he was about grade 7, ipapo tainge tanyanyisa kutambudzika. Then all of a sudden, that was when we had our breakthrough. Murume wangu iye, he had once applied for this other job kunoku ku UK. Saka one day akabva aenda ku internet cafe kunocheka ake emails ake. He came back running. He had printed out the email, then he started reading email iyaya out aloud. Saka the company had decided to sponsor murume wangu, not only murume wangu but me as his spouse nemwana wedu. Mukomanashi takamanya tiri speed, ini ndisina kana bhutsu dzandainge ndakambopfeka tichimhanya tichienda kunoudza amai vangu. Ndobva tatanga kunamata. It was very funny because tainge tonamata takabata chipepa chiya on which he had printed the email tichirumbidza Mwari paya. Only after we had prayed, that was when I asked murume wangu, ndikabva ndati iwe, saka did you respond to the email? Ndobva ati no, ndakanganwa. We rushed back to the internet cafe. He then responded the email. From there on, mukomanashi, you know the funny part about it, hapana kana kumbotora nguva. He then got another email from his other friend who was in America. Saka friend yake uyu, ma parents ake, like the father, vainge vachibva kuMalawi. Saka ainge asitori na uhama because he was their only child. Ndokubva azoenda kuAmerica. Saka he wanted to come to invest back to Zim, so he did not have any family. Saka akabva azotanga kutaura nemurume wangu achiti, since ndisitomborina kana hama muZim, I only trust you. Saka I want someone who can run my business on my behalf until I come back. But he was going to come like for the first investment. Saka we used the last money. Amai vangu vakabva vandipawo imwe mari, ndokubva taenda tikabva renta a place kuma suburb because tainge tisingadi kuti uyu ange
achizouya obva aona kutoti zvinhu zvainge zvakatotiomera. Hey, we put out a show when this guy came, zvinhu zvakaoma mukoma, tainge tichingojoinidza amai vangu vachingomhanya nekoko vachingokwereta mari until this guy when he left, but they had already started a business by that time. Apo patainge tava kuda kuya kuno kuuk, even murume wangu akabva ati asi mabasa awa asatani, is this not the devil trying to tempt me so that we do not go to the UK? Then we start to suffer. By the time that we came to the UK, he was making double the amount running that business than the money that he started getting when we came to the UK. So in life pane zvimwe zvinhu zvinoitika, like when we sit down dzimwe nguva tinozvibvunza, we can find ourselves questioning God kuti does God even care? There are times pekuti unotosvikawo pakutobvunza mibvunzo iyoyo kuti does God even care for me? But I want to say kuti God really cares for us. Maybe for you it is not yet time, but one day your breakthrough, it is going to come. I believe that your breakthrough definitely will come one day. Yakauya kwandiri ingawani. My breakthrough, it came when we desperately needed it. Ndiyo confession yangu mukoma nashi. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamai kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi munhu akati angoona response from this company yainge akasoaplya yeku UK, then ndokubva atongobuda muinternet cafe muya munhu ari bara ari speed kungorova print out yeemail. Yeah, life was very hard. Ukaona uchita upenyu hwekuti kana foni yekupinda painternet unenge usina, unenge uchingorarama kumainternet cafe. Yeah, life was very hard for them. Yeah, zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi tainge tiri mugomo tichinamata, mvura ikoti yotanga kunaya. Hanzi mvura yakanaya, but it was the devil who was trying to discourage us. Strange things indeed they do happen in this world. Please ngatizamai kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Yo.